guys, welcome back to Madzimai TV. I hope you are good wherever you are. Can I tell you first time you are going to be here? Take this opportunity to subscribe on my channel. Subscribe on my heart. Unga like shakari my videos and turn on the notification bell. So that when we upload another new video, you are the first one to be notified. Pana pati nukupai, ma updates, na uze. Kasi yana sena zinga sikitora njimu masulisi social media. Kasi ndofu ngati seti nunguza kuti mazaa pereo president waka vamuku announce the date ma elections. Kuti musuwa 23 August. Mwanawe seti shakwa chesechi msimbabwe. Icha chaka register kufota. Chichange chichisaru za mtunga miri wa anu odapa sinakumbu nyikizo. Seti watu nunguza kuti mwena umwe pa kufota. Amuno, ane kodzero dzake dzekusarudza za mutungamiri wanoda pasina kumbunyikidzwa. But nhasi ndinoenda kubatira panapa inhau yemadzimai ekumaruwa. Awo akabuda achiratidza kupemberera mushure mekunge anzwa kuti 23 August ndo date remaelections. Guys, asi pamadzimai ava vasiya veruzhinji vanika kuti kumaruwa boero. Guys, inini handizive. But pamadzimai angachipemberera vazo expressa mufaro wavo vachiimba nziyo yavanga vachinaki yavanga ichiratidza kuti vanga vachinakirwa naye apo pavazosvika paextend yekutaura mutungamiriro wachada kuzovhotera. Guys, ndisikani kupedzera nguva iyi. Zvinzwire pavideo rotera mozondidza zvamunofunga mucomment section. Oh,